Right, tichida kugamuchirai zvakare kuepisode 2 tina Prophet T Madungwe. Aiwa, tinogamuchirai zvakare munhu waMwari. Aiwa, tinotenda nekuti unza pachirongwa. Aiwa, tinotenda. Veruzhinji vangada kuziva iye zvino patakuda kumbobvunza zvemweya kuti ndeapi matitles amuinawo munyika yezvomweya. Right, Prophet Madungwe vane matitles akawandisa but anonyanya kushanda one day Prophet Madungwe, then secondly panoshanda Heavenly Army Commander ndo anonyanya kushanda, but rikaiti bati mamwe acho pane imwe inonzi World President, the spiritual World President. So rikaita Joseph kana kuti Daniel, they were World President, they were serving the whole world physically. Saka kana takupindira nyaya dzenyika nyika ndendiri World President, the spiritual World President. Tina Heavenly Doctor, tina Heavenly Lawyer, o matitles yefuti anoshanda zvakanyanya. Kana ndichinzi Heavenly Doctor, kana ndichita deliverance, ndichirapa vanorwara, ndopande ndichinzi Heavenly Doctor. But kana ndichita zvemutemo nechinzi Heavenly Lawyer. Alright, muritori lawyer sezvamataura kuti zvoni muri Heavenly President. Kuroti munokwanisa kuzomirira zvakare vanhu kana kuti pasi rese, especially panyaya yemhosva dzedu. No, kana chinzi lawyer techimirira nyaya dzakaita sekuti tikuda lese kana tikuda kuita intervene in the law or the constitution of any nation, tinopinda as a lawyer. Totaura kuti lawyer kati iya isikuindirana Mwari, kana kuti do not kill, imoti kurubvunza kuuraya. So ndinopinda as a lawyer, as the Heavenly Lawyer, ndichishandisa that title. Kana chita ma spiritual realms, zvema spiritual wars, ndinopinda sa Heavenly Army Commander. Saka tinodipinda nokuti ndikuita kana chita deliverance ndopinda sa doctor, kaita zvichiporo fita ndiri a prophet. Sezvakaita Jesu ainzi the lamp, ainzi the bright morning star, ainzi the anointed one, angani matitles akawanda, ainzi the lion of tribe of Judah zvakare. Alright, zvichingodependa kuti muri kuoperate muri office ipi patime yacho nayo. Patime yacho papo. Alright, ndofunga muri ngozvinzwira zviri kutaurwa nani, zviri kutaurwa na Prophet. Handiti vanhu vada kuziva kuti makadanwa sei. Paepisode 1 ndakambonzwa makutaura madanirwo amakaitwa muine 4 years, but vada kuti vanatsonzwisisa nekuziva kuti Prophet vakadanwa sei, vakanatsoona Mwari here, vakauya in the physical vakamira pamberi pavo, how vakadanwa sei chaizvo Prophet? Prophet Madungwe at the age of 4 years ndo appeared the angelic, chiva commission into the Heavenly Army as just a soldier. But then after that he grew up vachikura vachipinda ma trainings ese kusvika vakura. Then 2010 ndo pakazo appear the Lord, first appearance of the Lord. Not 2016 inozi kamwe nevanhu paya. That was not the public, but 2010 ndo pakapia Mwari, ndo vataura na Prophet kuti now ndada kuti muchita basa raMwari. Then 2011 Prophet was commissioned by God to be a prophet after 40 days of thorough fasting. Then the Prophet was commissioned to be a prophet. Then the Prophet wakatrainwa futi zvine Mwari. 2013, 2014, then 2015 Prophet mbavambo continue futi, then 2016, 2017 vaenda kuma Heavenly schools svika vachipedza kusvika patasvika ndo kushidzwa kwakaita Prophet Madungwe. But zvakatora nguva neloyalty kuteerera zvese zvaitaura, like first 40 days or first 2011, then the commission was commissioned kuti vachita a prophet. Alright, ipapo pakuenda kuchikoro zvikoro zvemweya, mai munoenda masikati kana kuti munenge muchienda makarara zvichiitika kuhope, kana kuti munonge makatogara muri mumba menyu mobva mato ngirozi dzekudzidzisa dzobva dzatoburuka mototanga kutopinda chikoro, zvinombofamba sei? Heavenly school, how it is being conducted, conducted nenzira dzakasiyana depending. Sometimes the heaven can be opened. Takutotanga kutopinda muma lessons ezvomweya, takutodzidziswa because God can speak from heaven voice richisvika pano chitonzwanana. Kana it's either Prophet Madungwe paanoshanya kudenga panombopfuura nemuchikoro chemweya futizve. Kune chikoro futi chemweya chinotono school in heaven yema angelic nechitwa zvinhu zvema secrets of heaven, ndokwazve zvichitwa ikoko kwazvinochengeterwa
information yacho ndokwaunongonopinda wakutsvaka ma-information auribuda ndochinonzi chikoro chemweya kana kuti angelic can bring you the message on earth kana ichida youya makutopinzana muchikoro chemweya makutodzidzisa mune muritori nemabhuku muchitonyora pasi no hatinyori zvinhu zvemweya remains zvinhu zvemweya zvese zvinongoitika muspiritual mune muchitotaura muchitodzidzisana iwe uchitocapture the spiritual mind ichitobata ndo yatoti ma-revelation unenge uchitopiwa the revelation then even ukaikanganwa the holy spirit will remind you zvakare saka hatinyori pasi hatidii zvakatosiyana zvinhu zvemweya nezvenyama alright ndichida kuti ndimbobvunza hangu nezvevamuprofeti pane vamwe profeti ameno makambowanzwa here vanonzi Prophet Talent Chiwenga alright ndichida kubvunza because vakambotaura futi nyaya yekuti havana vakaenda nawo kuchikoro zvingadaro here kuti chikoro chavakapinda because vanotaurawo kuti vakaenda kuchikoro chemweya zvingadaro here kuti pamwe makapinda munosimboonana pamweya apa muchidzidza zvemweya Okay, Prophet Madungwe does not condemn any church or any man of God, but when you see a prophet rebuking someone, right, there is something which is not going well. Ndakambobvunza mubvunzo yakawanda about that man. Ndakataura kuti he is not a preacher, because a preacher aushori mangu machurch, aushori wangu wafundisi kuti iwe chete ndiwo uri correct. Saka we rule him out kuti he is not serving God, is not, maybe he is a politician, not kuti he is a preacher. Hakuna a preacher akadaro. Saka zvokuti azoenda kuchikoro chemweya, because dai akaenda kuchikoro chemweya, he must be taught to be very humble. You respect other churches, you respect other man of God, but if you cannot respect any church or any man of God, you are not a pastor, so that man we cannot say, we cannot include him kuti he is a man of God. I think he is only the man in the Zimbabwean history so far I've said he's not a man of God, not other people. Vamwe vangoita ma-errors ovafundisi, but they will be the man of God. Alright, ndinoenda panzwisisa ipapo. So pamunomboenda kudenga, sekutaura kwamaita kuti munombopfuura nekuchikoro chemweya kudenga. Munoenda nemuiri uyu watiri kuona here nhasi uri kuonekwa pavidhiyo, kana kuti munoenda pamweya? Bhodhi kana muchienda pamweya, bhodhi inosara zvichifamba sei? Alright, heavenly visit inoshanda zvinhu zvakawanda. Pane inonzi you enter in two dimensions, physically and spiritually. So ukaenda spiritually every day I'll be in heaven. Even today, this morning I was in heaven spiritually, because the spirit man uno separate, where you be splitted into two. The physical man yo sarayega, then the physical yo sarayega, then uno divide into two. Then kana uchinda physically uno pinda mu transfiguration, but ye physically ndakaenda only not dzina kunyanya kuwanda, but ma spiritual ndo akawanda. Apo unopinda inonzi transfiguration, Matthew chapter 17, you be transfigured or converted from physical body to spiritual body, the angelic body. Then you go saga. That's how we visit heaven in two dimensions. Alright, so pamunoenda ne body yenyu kumba vasari vachinetsekere kuti munhu waMwari kana wapinda normally pazvinoitika panoita matransfiguration. Transfiguration hauitiki uchitodya sadza, unenge wanamata nguva refu. Kana kuti wapinda mugomo watomboenda kuma-days for praying, uchinamata then uzoitwa transfigured. Saka hazvozvo zvinoitoitika uchitori uri pamunyama, aiwa zvinhu zvokuti unotombotangana watombonamata watombotsanya chaiko zvakasimba nokuti ukwanisa kupinda mutransfiguration. Transfiguration haingoitiki so easily. Chinhu chokuti unogona kunge watoprepare kana 1 month uchinamata, tombopinda mugomo wofasta wodi, then panozoitika transfiguration. Aiwa, ndofunga muri kungozvinzwira zviri kutaurwa nani, zviri kutaurwa naprofeti nenyaya yezvemweya. Handiti muri kungozvinzwira profeti. Tichida kubvunza zvakare kuti last time takambonzwa muchitaura nyaya yevanhu vakarurama vanenge vari munyika, sekutaura kwamaita kuti ya the president wepasi rese munyika yemweya. Tingada kuziva kuti so far muno muZimbabwe pa1st half yegore vakarurama vangadaro vari vangani so far, especially nemamiriro akaita zvinhu. Ende neniwo ndoda kutozvibvunzirawo hangu zviri personal kuti nino ndiri kukwanawo here pa ipapo, because ndoziva kuti munokwanisa kundiona pamweya. Alright, let me say, yes, I am the world
president spiritual world president Yes. anditika world president munhu wekuti ari kushanda nema-nations ese achibatsira vanhu nyaya dzavo sezvakaita Joseph aibatsira kuti vasafa nenzara, tikubatsira kuti vanhu vasaparara especially sin right. Saka ndo pandinoshanda is the world president, but anobuda ma-monthly, anonzi ma-monthly righteous chart kuti mwedzi uno kune vatsvene vakati, but currently hatina mutsvene, especially patanga COVID, because no one listened to his government, because the Bible says submit to your authority. No one is submitting because about coronavirus ma restrictions amunopiwa nechi. Saka tese we have failed currently. Ese ma-charts arongoreva 00 and hapana righteous chart iri kubuditsika because ese ma-00. Hey, saka neno handipo. Havana mutsvene because no one is abide to his government. Mwana chinyunyuta, mwana chitoro zvake, saka righteous chart iko zvino haisi kubuda because anongori ma-00. Kana yazochitanga kubuda futi tinodzosa, but currently is 00. Ndofunga muri kungozvinzwira, hanzi kunyunyuta kwamuri kuita ka kuri kuita kuti righteous chart riuye tese tisipo ini nemi, so kureva kuti pane basa hombe riri kuda kuti yeah, but Prophet Madungwe is not included because he is the heavenly delegate. Sakureva kuti imi izvi ndezvevanhu vanhu vari panyika, the human beings. Prophet is now being counted because he's the heavenly army commander, so ndinokauntwa to the heavenly delegates, not to the earthly delegates. Alright. So muZimbabwe mese munhu ari akarurama so far ndi prophet. No, Prophet Madungwe havana kunzi vakarurama. Handitoverengwi. Hamutoverengwa, no need yekutombomezhewa. Handitombopindi muma-righteous because I am not part of the earth, I am part of the heavenly army. So heavenly army is a heavenly department. Alright, ndofunga muri kungozvinzwira kuti prophet paye panenge pachat parinobuda, there is no need yekuti vange varipo because ivo vari tori kuheavenly army. Ravo zita rinoonekwa kudelegation yekupi yekudenga. So panyaya yeCovid denda tichida kubvunza nekuti taitirwa rombo rakanaka kuti muZimbabwe tine wedu anotimirira zvakare. Padenda iri pamunomboita madiscussions naMwari naBaba kudenga, vari kutoora richabviswa rini? COVID takataura kuti that's the realm of God, hasha dzaMwari, because vanhu vakatadzira Mwari. Leviticus 26 inoti mukatadza kundiobeya, if you do not obey me I shall give you the incurable disease, zvirwere zvisingarapiki because hamusi kunditeerera. So this is a punishment from God because vanhu tiri kutadza anditi. Saka COVID shall not go but it shall stay with us, but takati it shall be reduced kuti isava dangerous if we repent. So the only repentance ndoichatiseva, but COVID shall not go unless people repent. They continue to die, we continue to suffer. So repentance is needed because this is incurable disease yakauya because takatadza tikutadza kuobeya zviri kudiwa naMwari. Tiri kuita ma-human rights game, murume nemurume vari kuroorana. Saka imwe neimwe nyika yakajajwa according maringe nekutadza kwayo. Like United States of America ndoine the leading, ndoinopromota like ma-gay marriages, murume nemurume roorana, zvazodai ma-human rights, zvazodai handitika. Saka every nation, Africa yakalidwa neSouth Africa, ndo the Gomorrah of Africa, Sodom and Gomorrah of Africa. Yewe it's America, chibatana Italy vana UK according to sin rate ndokujaja kwakaitwa nyika imwe neimwe pamusoro peCovid. Hey, handofunga muri kungozvinzwira. Aiwa zvidi prophet vari kunatso-clarifya kuti zvinofamba sei. Aiwa prophet, tinoda kutendai nekuva nesu zvakare paepisode number 2. Ndichivimba kuti zoni vari kunzwisisa kuti zvinofamba sei panyika yemweya. So pari zvinoka tisangana zvakare paepisode number 3 from Uncle Saint naProphet T Madungwe. Tiri kuti much love.